Kazi vai zvakare wana waMwari mufanira kunge kuchingamidzai kuchirongwa chedu chamazuva ose kunai pastor. Kune watanga kutibata nhasi pachirongwa pano tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogona kunge tiinayo inopinduruka neumbowo hunowanikwa mukati meBhaibheri. Saka imi munosununguka kutumira chero mubvunzo wamungadaro muinawo wamunofunga kuti unogona kuadhireswa neshoko raMwari riri Bhaibheri. Munogona kutumira panhamba dziri paskrini zvinoizvi kana pa0772918338. Mwari achitipa nguva tinobatsirana. Regai tiverenge mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi. Ari kuti iye, konai pastor, sei Paul mumabhuku ake ese aisakoshesa mutemo? Nhai pastor, sei Paul mumabhuku ake ose aisakoshesa mutemo? Ndira kutanga ndaverenga vhesi yatinoyambirwa about Paul's writings by another apostle, then tochizoona kuti ichokwadi here kuti Paul aisakoshesa mutemo. Ndikanditenge ndaverenga kuna 2 Peter. 2 Peter, dakuverenga 2 Peter chapter 3 verse 15 and 16. Inoti iyo, and consider that the long suffering of our Lord is salvation, as also our beloved brother Paul, according to the wisdom given to him, he has written to you, as also in all his epistles. Sekubvunza kwaita munhu, sei mabhuku ake ese Paul asingakoshesi? Peter ari kuti panapa, in all his epistles, matsamba ake ose Paul, speaking in them of these things, in which are some things hard to understand. In all of Paul's epistles, there are some things hard to understand, which untaught and unstable people twist to their own destruction, as they do also the rest of the scriptures. So this is a warning coming from another apostle. Peter ari kuti Paul anonyora nenjere dzaakapiwa nadzo naMwari. Ende mutsamba dzake dzose anzi mune zvikawanda zvimwe zvirimo zvikukutu kunzwisisa, zvinominamiswa semamwe magwaro nevasina njere nevasina simba kusvika vaparadzwa. NdiPeter, another apostle, ari kutotaura kuti but kana maakuverenga matsamba aPaul, chenjerai mumatsamba aPaul mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa, zviri kuminamiswa nevamwe kusvika vaparadzwa. And we have seen this happening, especially in these days that we are living. Kune vanhu vakawanda vavhiringidzwa nematsamba aPaul, who fail to appreciate what Paul was saying, especially when it comes to the issue yabvunzwa panapa nyaya yemutemo. So many people, so many people have failed totally and dismally to understand what Paul's teaching was in regards to law, justification, and grace. Saka vanhu vazhinji are of the opinion or understanding yekuti Paul anodzidzisa kuti mutemo hauchisiko, kana wangogamuchira Jesu chete mutemo hapasisina. And that teaching has become so prominent in these days. But sekutaura kwandaita ndirakuona kuti tinoda kuti batsirane kuti ichokwadi ndo zvaidzidzisa Paul. Ndira kutanga kuverenga kuna John chapter 8 verse 11, so that we will all appreciate kuti Paul aidzidzisa kuti kudini. John chapter 8 pane nyaya yemukadzi uyo akabatwa achiita upombwe, akaiwiwa naye kuna Jesu Kristu vachida kumutaka namabwe, vakanga vauya naye. So Jesu Kristu ane zvaakaita, we all know the story. But ndira kuverenga verse 11. Verse 11 then says, verse 10, when Jesus had raised himself up and saw no one but the woman, he said to her, woman, where are those accusers of yours? Has no one condemned you? She said, no one, Lord. And Jesus said to her, neither do I condemn you. Go and sin no more. In those summaries, zvinodzidziswa naPaul in regards to the commandment. Number one, Paul teaches good the commandments they condemn. Ichocho ichokwadi. Kuna Corinthians under the ministration of death. Okay? Under the ministration of death, the 10 commandments. The 10 commandments they condemn. They condemn. My 10 commandments anongokuudza kuti you are a sinner and you must die. Those are anoita chete my 10 commandments. Beyond that, all that they do is to tell you that you are a sinner, and although the wages of sin is death. Saka mukadzi uyu akabatwa achifewa kuti anga achikora murayiro kuti usaita upombwe. So she deserved to die. Ndosaka varume vakauya naye nemabwe vachida kutotaka mabwe. Uchida kumutaka namabwe. Jesu manje obva ademonstrata chinonzi grace. Kuti mutemo paunokondema the sinner, Jesus Christ justifies the sinner by grace. Hapana zvaangaita mukadzi uyu kuti aregererwe. Hapana, she was a sinner caught in the act. She deserved to die, like all of us. But Jesus Christ, out of his own love for us, he then extends the arm of grace
So grace justifies a sinner that is supposed to be condemned. Don't know this Paul, whether we're going to Galatians, we're going to Corinthians, we're going to Ephesians, you need to understand this is what Paul teaches. The commandments condemn. Jesus extends the hand of grace to justify a condemned sinner. On the cross, by Calvary, that thief was condemned to die, and he deservedly deserved to die. But Jesus extended the arm of grace to the sinner who had shown some contrition. Apana zvaanga yaita mbavha yakaregererwa nenyasha. Mukadzi apana zvaanga yaita akaregererwa nenyasha dzaJesu Kristu. But kuseri kwenyasha kunoti go and sin no more. Saka dambudziko rina Paul nevanhu vainyorera vanhu vaida kutanga vachengeta mutemo vasati vagamuchira nyasha dzaJesu Kristu. Paul arikuti no, hakuna zvinhu zvakadaro. You are not going to be saved because you keep the commandments. You will be saved because you have accepted God's gift of grace. But when you accept God's gift of grace, you then go and sin no more. Saka vaKristu anhasi ndo pandiropesana nawo kuti ivo vari kuti kana ndagamuchira nyasha dzaKristu, I can continue to sin because handichadi mutemo wacho. That is a devilish, demonic teaching. When you accept the hand of grace, you go and sin no more. But vanhu vari kunyorwa naPaul vaida kuchengeta mutemo pasina Jesu Kristu. Hazviiti, haugoni, because anogona bedzi kuti udaro ndiJesu Kristu. So it's acceptance of justification by faith, and then you go and sin no more. Mwari achikupa simba rekudaro. Saka ndakuverenga kuti Paul iye pache zvake anoti kuna Romans 7 verse 7 and 12 about the commandments. Romans 7 verse 7 and 12. Romans 7 verse 7. What shall we say then? Is the law sin? Certainly not. On the contrary, I would not have known sin except through the law. For I would not have known covetousness unless the law had said, thou shalt not covet. Verse 12. Therefore the law is holy, and the commandment is holy and just and good. This is Paul. Saka Paul sekubvunza kwaita abvunza kuti sei asingakoshesi mutemo. No. The law is holy, the commandment is just, the commandment is good. The commandment is nothing wrong that it does. Is the law sin? No, by no means. But when I was kutadza bedzi kuti Paul aidzidzisa kuti kudi maringe nemutemo, nyasha nekuitwa vatsvene. Ndoda kudaira kuti zvajeka kana zvisina musanyara kana kutya. Tumirai futi muti pastor apa pasaririra maita musiya paduku tinobatsirana. Mwari atikomborere. Amen.